Hello guys, good evening guys, welcome to your favorite channel School Vibes Network. Cannot mean you don't forget to subscribe, like and share so that you jump in the updates any zenzi shiti kanya zenzi shiti trend unozona pano pa School Vibes Network news this is zenzi shiti itika ipapo ipapo unozona pano pa for jamba nina zenzi shiti. So guys, today ndawe ni said news nyayeru kurwadza nyayeno suiza yesterday foot I think paka itika accident mna harare blawa yorot paka fawan wese yangeri tsauna ye kombi yanga tena pa red robot pa magetsi niye kuwadza na 7 ika rova ne pakati then pakafa 150 manhu vese ngori mukombi vakafa including driver. So guys, ameno kuti chii chiri kuita mugwagwa. So today pana accident yaitika bhazi rekuChipinge richienda re good class ranga rine vana vekuChipinge junior school vangochienda kuTrip then kwa over tena vati padhuze ne neparusa pe then pakaya bhazi ndokukudubuka panzi pari zvino munaonekwa ashaika passport ndi teacher ana teacher mudzidzisi wanenda ashaika vana vamhaisa kuchipatara but vakwara zvisingaite. So guys, ndonyaya iri kutoitika izvozvo, ndonyaya iri kutonetsa izvozvo. So ameno kuti chii chiri kuitika these days uye futi guys, I think my drivers ngombo mire kuoverspeeda kumbobata zvinodhaka uye futi I think mwedzi unouya tiri ndi November utorino ndo unonzi wadzima unenge uri paholiday saka pane pakatoipa. So guys, ndonyaya ndauya nayo pana panyaya inosuwisa nyaya inorwadza kuti teacher ndo atarasikirwa naye ari oga asi vana vamhaisa kuchipatara vakwara zvisingaite saka tongoisawo maprayers tichiti dai Mwari wakwanisa kuporesa vasara uye nokunyaradza mhuri yemudzidzisi washaika tichiti dai vazorodzwa murugare kuti dai machema netariro. So guys, ndonyaya iri kuitika izvozvi, so nyaya iri kutrenda zvaizvozvi, nyaya inorwadza, nyaya inosuwisa. So guys, don't forget to subscribe, like and share so that haufa jambo nedzimwe nyaya dzinenge dzichiitika muno and I really appreciate your love and support to those people baga subscribe awe nekuti follow up my platforms like on Facebook, YouTube and Instagram saka ndichiti murambe muchifollower dai Mwari wakuropafadzai. Don't forget